Tanzania. Vakare vanhu vachibva muDar es Salaam vachipinda muZimbabwe. Zimbabwe chiri kunzi Zimbabwe. Zimbabwe imbudzi Zimbabwe. Saka pakarava mvura nemhondoro yainzi Birinaganyire yevatsunga vanoera nhare nendiro. Wendezvo? Ndiri kunzwa Sterek, ndakateerera. Nedzinza redu, dzinza revashawasha vachinzi ikoko vaiti vashawasha vanonzi Mbenga ikoko vachipinda muZimbabwe. Okay. Ndo pakayambukwa nemaminimini muchipindwa muZimbabwe. Ngine Birinaganyire arova mvura ikavhurika, kuine hondo yaiteera mumashure, vanhu vakayambuka, rukwa rukazara pakare. Pavakagara pasi vakatanga kuridza chimbo chainzi Nhema Musasa, kuti taakutema musasa. Zvino ndopavakanga vakuyeuka kuti zvii zvatatasangana nazvo taatapera. Ndopakaridzwa inonzi dangu rangu, tata kudamburana. Saka zvinobva kudambura. Handationa far back vakomana kuma 18th century.